Yeah man. Well, it's a DJ T Guns upon the session thing. Tiri introduce rhythm redu nyowani rinonzi True Rock maiziva. Rega munzwe zvidiki zvamucharoverwa naShona Boy. Takanonoka zvedu but isusu parhythm tiripo maiziva. Ayo boss munya, ayo T-Guns, ayo T1. No one of them say, Diri kumanya sima tundu msere. Sima pata nizilege jimsere. Zaita kuti my baby aritemere. No one of them say, Diri kumanya sima tundu msere. Sima pata nizilege jimsere. Zaita kuti my rasta zimsere. No one of them say, kana uri murasta, kana uri muninja, kana uri mkeja, kana uri muwindi, uchipiga murasa, uchipiga bosi munya, uchipiga welasi, uchipiga T-Guns. Diri kumanya shuma tundu msere. Zilege chimsere. Yeah man. Watch out for more Manguma updates. Yeah man.